25,000 US dollars. Yapa kuna Kuda kwashe Tagwirei. Unapenga. Unapenga. Chapati. Kurubu ya chapati. Niweweka ropa rako ndere huku. Unongojikiwa. Embosiana nazo. Yamakaterera kudaiso panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV. Ndauya ne good news, bad news, breaking news ameno kune kwauri zvinosiyana nekuti dzenge dzasvika sei. But iko zvinezvi pane nyaya iri kuitika irimo iri kufambirwa yatiri kutambira kubva kumativi mana enyika akasiyana siyana. Pari kunzi zvoni Winky D ari kuda kupiwa mota nemari netimu iri yana Dr. Kuda kwashe Tagwirei ndove kuZANU-PF kava ndiye ari kuda kuva the next president pamberi ipapapa. Saka zvadaro manje kubva kumashure kwesoko Winky D anozikanwa ane history yekuramba achita kuti zvisina dikita rangu siya asi kuda kupiwa zvinhu izvozvo. But nezuro akagarirwa paairport vakaita meeting naye. Most of the times ukafona mafoni aWinky D anyanya upinda unongonzi talk to banda, you know. So vakomana havasi kuda kuswera vachitaura naye through management, vari kuda kutaura naye personally. Meeting imwe yakatobhukwa zvekuti vachasangana naye. But nezuro pane kutauriranwa kuchinjana kwemafoni number nemashoko nekubhukana maappointment kwakatoitika. Mashows wayaya ari kuitwa izvezvi. For your own information, mazhinji acho ari kutogadziriswa netimu irori. Vanhu ava vabvira kare vachisponza nekudoneta mayouths because chavari kuda kuhwina moyo yevanhu. Ende ichasvika nguva yekuti muZimbabwe uchati ukada kutaura kuti Tagwirei akadai so unomhanyiswa kana kutukwa nevanhu because of zvinhu zvaari kuzama kuita. Politics dzemuZimbabwe dzaizikanwa iri a dirty game. But Tagwirei ada kuchinja politics into a money game. Ndoso kwamuona kuti kuZANU-PF izvo ingori bata wabata, umwe akadai uyu akadai uyu akaita mabhindauko ake avichaziva kuti zvinhu zvacho zviri kunyatsobva nekombe. Right, there is this guy anonzi Tagwirei Kandishaya. First thing first, kana muchiri kurangarira muri yeZimbabwe pakaitwa album launch ya Master H, vakauya vakapa Master H mari. Second thing, pakaitwa Harare Cup Clash yakaitwa yekupedzisira ya December. Vakauya futi vakapa 25,000 US dollars kune vanhu ve Cup Clash zvikanzi aitai kuti mageto yotsi vashare nepapo because prize yacho yanga yagara yakaiswa nevanhu vecheapest promotions yanga iri mari shoma but pakaiswa zimari rakakura ndobva yatambirwa mai. Vachipedza ipapo vakatera painzi anzi wekufadza madzimai hulengende what akaterwa kwaanga achita album launch rake kumarondera akanopiwa futi 10,000 US dollars imari yese ringodistributwa. But pazvinhu zvese izvozvo munhu ari kungotumwa he is the same person wokuti ukamuona akamira na musician wako ziva kuti pane transaction yakuda kutorohwa because ndiye one munhu ari kurana chinhu for Dr. Kuda Tagwirei because iye anovaudza kuti aiwa inini I know these ghetto youths, ndoziva kwavanowanika kwavanoswera ende ndoziva futi matambiro avo kuti ningi anotamba nenengi, ningi anofamba naningi, ningi kana uchida kumudai so unomufadza nezvakati because this guy is from a poor background inotonyanyoti akanyanya kukura zvakanyanya nekuswera nekunzwisisa nhamo dzinosangana nevanhu. Now nyaya yabvira kudhara ichitaurika takatomboya tikaitaura tikati pane skillful riri kurongwa especially pashow yekupedzisira ishutdown iyi kuti Winky D naJapreza vapiwe mubayiro wavo. Yakatanga yataurwa zvikanzi vanofana kuita a collaboration. If you still remember kumashure kuJapreza akatotaura zvikanzi patinozoita edu collaboration tambopusha mastreets takwanisa kuzadza maHICC Winky D anozadza endichizadza tichiita zvatinoita saka panenge pasangana vanhu 2 vari kupedza bhora saka tinofana kunosangana mu National Sports Stadium kuti tikwanise kunge tichiita se tichilonja chinhu ichocho. So pari kuexpect kuti panofana kunge pane collaboration inobuda ya Winky D and Japreza and the song yakarekodwa nechekudhara. Ndochokwadi chiripo background. Isedha vachaibuditsa kana kuti vachiri kumboinyaso ifila kuti vaite sei but yatoni nguva ichigadzirwa song iyoyo. Yakanyorwa kare ikagadzirwa kudhara. Saka changosara ndechekungoti vangobvumirana kuti takuda kuibuditsa here izvezvi
kana kuti tichazoibuditsa pamberi apo. But sekurongeka kuri kuita zvinhu 31 December yanga isiri mistake yekuti vada kuenda kuNational Sports Stadium, but vaida kutobhuka main ground area, but nyaya yemarenovations ari kuitwa zvinhu hazvinazofamba nepapo, ndobva vanotora Hawk Stadium, ndobva vazoona kuti mvura inogona kungonaya musi wacho, vakatigadzidzwa kuti tidzoke kuGlamis Arena uko kwavakaorganiza matende anokwanisa kukava half of the venue, kureva kuti vanhu vese kana mvura yakunaya vanokwanisa kutizira patent vakaita se vakasanayo. So zvese izvozvo zvinhu zvekuti zvanga zviri kurongwa zvichirongwa, but pane a motive behind. Munhu akataura kuti vakaita collaboration, I will bring something to the table, oro vakasaita that collaboration achangouya pastage achingodedzera kuti ndazvipira kuti ndoda kupa Winky D mari yakadai nemota yakadai ndo zvatakwanisa kusponsor kwaari. Obviously Winky D hapana panozobuda achiti handisi kuzvida pachaunga, kana kuti hamene kuti paanozobuda rimangwana achita press kana kuti kavidhio achiti hey guys, this is the gaffer, handisi kutora zvisiri zvedikita rangu. No, zviri kuenda nepamwe, but vanga vaita kakutya kuti vakangopa munhu havadi zvokuzotenwa down zvinonyadzisa pamberi pevanhu, saka vakutanga vaita mameetings ekutaurirana kuti this is what we want to give you iwewe saWinky D. Ende zvinhu zvekuti chiri kutorongwa kubva kudhara vadombotra nsoona kuti vakutera kumashows kwaari kuenda vachiita sei ma-meetings. Taurai Kandishaya munhu kuti anenge atotumwa kuti iwe chienda unotaura naWinky D wacho, chienda unotaura nana Lion nana Banda meno nemanagement yacho kuti tine chipo chatoda kukupai. Saka pa matalks ari kuitwa vari kutaurirana, anytime unogona kunzwa kuti Winky D atopuwa mota nemari na Kuda Tagwirei, kana kuti azvinenge azvirambawo zvikazongoendawo nepamwe, but normally chavasiri kuda ivo kuudzwa kuti zvinoitwa vamwe vanhu zvekuti akaenda achida kutaura naye zvinonzi talk to manager man, talk to Banda, you know, vada kutaura naWinky D wacho direct. Ndo mamiriro akaita zvinhu zvese. Kuda kwacho Tagwirei hakuna munhu angabuda achiti haana kupuwa mari naye as long as ari a politician. Let me tell you one thing, ndisandarowa pasi, ndisandabva zvangu panapo. Do you know kuti Kuda kwacho Tagwirei naNelson Chamisa vanopinda same church inonzi Seventh Day Adventist Church? Kuda kwacho Tagwirei ndiye ari kurana the whole church inonzi Seventh Day Adventist. Mapastors eku Seventh Day vari kutambira $500 every month, accommodation yese iri covered, zviri kubva muhomwe maKuda Tagwirei. Ndiye anokontrola chinhu chacho chese. Andamboti chi kana kuti chi, ndangoti vanopinda same church naTagwirei. That's why muchiona kuti hakuna kana one video raChamisa achituka Tagwirei kana kuti achicriticize or kuita taura anything bad about Tagwirei. But ameno kana pane ramunoziva munokwanisa kutisendera tokwanisa kuri analyze toti player, I will be happy to play that video. But to be very honest, vanhu iva vanopinda same church, handisi kuti chi kana kuti chi ndirongotaurawo munhu type yemunhu ari kudhiliwa naye nemaZimbabweans. That's why ndati Tagwirei ari kutena politics dzechinzi it's a dirty game, ari kuda kuitena kuti politics iite a money game, kureva kuti ane budget yezvinhu zvese zvaari kuita izvo. Mabusiness anawo hobo, anangobhajeta kuti business rakati ndauda kurivhura kuti mari dzacho dzese dzinge dzichifamba dzichipuwa vanhu dzichisponswa vanhu vari kuita 1 2 3 4 5 or vari kuita ABC zvichitoenda zvakadaro. That's why ari ramba chinzi yes billionaires chichi. Ndo mamiriro akaita nyaya dzacho. Ameno kana ndine pandoenda kubhaiziroko rikokoko, but ini ndangoti ndongokuudza chokwadi sezvachiri, nekuti chokwadi achimbofe chakaputsa ukama. Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.